Salibonani mule Zimbabwe. Welcome to Zimu Reality ITV. Pana patinongwavha ma latest muzora ndasendiri muchiraundi changu zvanga ndingobva kukona straight ndobva ndasangana neimwe nyaya iri kupisa newaiyo nyaya ya DJ Tamuka achitanga vada kuatakataka levels. So sada kuratidza zvinhu zvine umbo kwezi tinozikanwa kuenda zvine umbo because tinoona kudarika ziso. Asi sakapinda munyaya iyi nhasi ndangoga ndasimbisana nekuyeuchidzana netimu ine mabusiness akaita semasupermarket, mashops, mabucha zvakawandisa. Munhu asangona supermarket ake ane tactic yokuti anenge achitenderedza mari achitenga nekutengesana. Ndaya netimu yangu ine system yakaipa, ine system inonzi point of sale system, inocalculate masales emusiwo, inocalculate maprofits, inokwanisa kuita stock take. Mahwambe murambe boys. Saka iwewo mazvinoita manje unobata panamba dziri pascreen idzo ndofunga mungoona icho ndochimushini chacho chiri pascreen icho, pane scanner, pane computer plus vanoprovida kuti software yacho yekushandisa ipapo. Saka zvanoita iwewo kungobata panamba dziri pascreen apo. Ngandipinde zvangu munyaya yangu yanhasi. Munyaya yangu yanhasi iri pakona ndofunga munongoona zvikutora DJ Tamuka kunzi levels ana ndebvu pakaipa kudai nakawo ananga achikuda futi mukomana ananga achikuda zveclash. Saka ngatikomende pasub kuti mukuzviona sezvikutora DJ Tamuka ananga adaka kusadza levels kakuita sekari kuita ndaona nge yada kuataka futi levels ananga achiri kuda ananga asadzogutsikana nezvikuitika maybe adangoti pangochiri promota cheta chapromota clash but otherwise iye ari ready achiri kuda nezvalevels. Saka ndozvanga ndinazvo muzora nhasi. Thanks for watching. My name is DJ Spark Zimbabwe. Ndiripo panapa paZimu Reality ITV panoita mudegenyera wekungwavha ma latest pandongwavha nyaya dzinenge dzichipisa. Don't forget to follow me on Instagram kana kufollow my pages Zimu Reality ITV pa Instagram, pa Facebook, pa Twitter kangonzi Zimu Reality ITV. Kana une business yako ndikumarketire utobata futi pa number dziri pascreen apo. Thank you. Let us get to